building all over. I am saying this because we have now seen mushrooming of construction of cabins in open spaces, in the low density areas, in the high density areas, by unscrupulous land being sold by unscrupulous land barons, and also unsuspecting individuals who have turned themselves to become desperate people when there is no need to be desperate, buying and then building cabins, saying because there is a government says no houses are going to be demolished. Ndichikugamuchirai zvekare pano this YouTube channel paTirare 263. Kana uchiri munyowani paTirare 263 usubscribe mahara, woturn on the notification bell. Izvo zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana ma-updates kubva pano this YouTube channel. Tichakubatsirai nema-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uye zvekare ma-likes enyu anotibatsira kuti video rinenge ringe richifamba kuhama neshamwari. Video randinozvara muzuva ranhasi ividhio remurume iye anga akamirira government, anga akamirira local government yemuno munyika yedu yeZimbabwe. Murume uyu mutauriro wanga achiita kune vaya vakapwanyirwa imba kuBelvedere. Vari kuti local government yanga isiri involved mukupwanywa kwakaitwa dzimba idzi. Zvichitipa picture yekuti isusu vekanzuru ava vakaita brain dzavo vakanopwanya vega imba dzevanhu. Vari kuti tanga tisiri involved nazvo izvizvi. Ende zviri kunzi vakuru mugovernment zvanga zvakatorambwa kunzi imba idzi dzipwanywe. Mubvunzo wemunhu wese vari kubvunza vachiti, alright, ko vakapwanyirwa imba dzachona ava vama kuti sorry nezvakaitika, muchavadzosera here dzimba dzavo, muchavavakira here dzimba dzavo? Nekuti izvo sokutaura kwatiri kuita ino ingwa yerain season, vanhu vazhinji vanenge vasina pekugara, ndopavaitembawo napo. Usatambe nekusimudza imba kubva mufoundation, imba yopwanywa ende wozoudzwa kunzi vakaita zvemusoro wavo kupwanya dzimba idzi. Pakaitika zvemusoro wavo, vakuru vegovernment havasi involved mune zvakaitika izvi. Ndichakuisira video, ndinoda mutaure zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi, kuti iwe wapwanyirwa imba wodzwa kunzi imistake pakaitika vekanzuro vakaita zvemusoro wavo. Isusu velocal government hapana zvataiziva. Ataura uyu anoona nezvehousing in Zimbabwe, ndo zvavanoona nazvo. Ndinokumbura kuti zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti wapwanyirwa imba yako wodzwa kunzi isusu vakuru hapana zvatiri kuziva ende tanga tisiri involved mazviri. Ndo chinhu chinorwadza apa. Vanhu vari kutaura zvakasiyana mucomment section kuti musatambe nemba yemunhu, kuti munhu asimudza imba kubva mufoundation kusvika yakura ende muchavadzosera here pavaigara, paplace yavanga vakatenga vachitenga mastands aya, nekuti mastands vanga vakatenga vazhinji vacho ende mapapers vanga vanawo proof yekuratidza kuti stand yanga yakatengwa. Wovaka imba yako wapedza, and then murambatsvina wongouya uchiparadza. After waparadza, vakuru vanoona nezvemutemo vozobuda vachiti hapana zvatiri kuziva, tanga tisiri involved mazviri. Let's share this video kuhama neshamwari, totaura zvatinofunga comment section. Zvandakukusiyai munguva inoyi, ndakukusiyai muchizvinzwira mega. And then like this video zvinobatsira kuti video rineri rifambe kuhama neshamwari, nemasubscribers enyu akakosha zvikuru. Muwe nenguva yakanaka. Condemned that action, and yesterday we actually directed the mayor and the town clerk that stopped the demolitions, and today we had a meeting which was chaired by Honorable Vice President Mohadi, and he instructed the local authority that there is nothing that you must do from now going forward without consulting the parent ministry, which is the Ministry of Local Government and Public Works. Before you do anything else, seek guidance first, and we've guided them accordingly. But we distance ourselves, central government distance itself to such kind of behavior. We have nothing to do with that. The new dispensation values all citizens and respects the constitution, which says housing is a fundamental right. People have got right to housing. But be that as it may, we must not take the law and put it in our pockets and say I can build a house wherever I want to build a house. The law will still visit you. We don't want to take advantage of certain developments and say because there was a judgment, people must not take advantage and now